Zadzidza ndafara chaizvo. Mafara. Maita zvisina Mafuta zvakanaka. ekuzora tauya Kwamboni nawo. mini kuti utavile mina. Eh. Amboni kuti Mafara. utavile mina. Ndapindura namba yanga isinga. Mumunda weideni, mumunda weideni, mumunda weideni, mumunda weideni, mumunda weideni, mumunda weideni. Vanhu vekutanga vaigara, vanhu vekutanga vaigara, vanhu vekutanga vaigara. Mumunda weideni. Icho, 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 icho. Hadi. Mumunda wei, uye tibatsire mbuya mhani. Aiwa ndini panapa. Hade mumunda weiti, mumunda weiti. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga. Mbuya mafara. Mbuya muchengete zvunhu. Muzukuru sitawinda. Haona kutora zvataita pano. Tawinda. Zvaita rombo rakanaka. kuti Muuye vabva muchiona ana vasvikawo. mbuya musangorovera mudundu. Handika? Ehe, mbuya baba. Muzukuru akangwarisa akuenda. Choinda ichi. Choinda ichi. Chauya chisa maflo. Chauya chisa ma mambofana. Mambotamba. He? Kutamba here? Eh, Uye padhuze mbuya. Kutamba. Mambotamba. Eh. Kutamba iwe. Kutamba uku. Kutamba uku. Hika. Ah, Ko imi mofarira chimbo chekuti kudii? zimbo. Eh. Ah. Akuhlabele lawo yakho Ya yazi. Vanoenda kuchechi here? Sigide phela sibonise. Ndolukhashana le. Dabuka Ndolukhashana, dabuka ndolukhashana le. Ndolukhashana amagodo ngayivumali indaba. Ndolukhashana amagodo ngayivumali indaba. Ndolukhashana. Yebo. Mbuya mafara. Mbuya mafara. Ah. Ko muchinyimire izvi. Ndichakupa zvose ndatoita somwana ndabata somunhu mukuru upakurira zvavana Pakurira ini manje. ndinozvida here vana Oh, chitangai muzukuru unotoronzani? Ah, handiti zvokuti Unonzani zve? Chipo chipei Christine muzukuru zvo. Christine ah, no sir. Chimupai ndakataura. Ah, Inini don't worry now. Bora iwe, isu toda kumanya Christine mozosara nambuya venyu zvamuchaita tizivi. Asi izvi zvinhu chigara handizoti oh zvimwe izvi. vanhu vekuvhura Muda kuvhurei madhiringi zve chisiyai pasi. Zvimwe zvichadonya. Amachira Eh, unodhura nekuvhura. usadaro ini Ah, ndozivenga usabvisa pavanhu Ah, gogo wangu. usabvisa pavanhu Mbuya mbuya vasitobuda zvese izvozvo. Rega ubudise pavanhu. Saka iwe kune anonzi mashemarians Ah. ndo vakavatengera zvinhu zvese izvi. Ah, Saka ini ndobva kune imwe basa randiri kuti ndiite. Saka asi chitestai kubata kudai muhwe kuti zvakaita sei. Imboisai izvozvo mumba. Kure. hayi hamusavhura zvinhu zvavanhu Inondoita sei? tisaita mutombo Then kune iri juzi dzva. Jaketi dzva asi ndovhura ndiri kure. Ehe oh. Chipfekai muone zve. Imbopfekai munzwe oh. Iwe iwe iri iri. Dzva muri bata zve. Munzwa sei? zvozvuri kuita izvozvo Ndikuita zvipi zvipi? Mukutyira kuti vanhu vanoona here gogo vari muchipfuwa? zvoona Eh? but handidi kuti kuitwa zvaizvozvozvo ndoda kuti zviitwe zvakanaka pasecret Yeah, wakaita. Hapana ari kuona izvozvo. unongovhundusa zvose vanhu Kati kunovani Uchiona zve. Vanhu vakatenga vada kuona manje. Vanenge vazotora mavhidhiyo. Zvino because Vachizvienda iwe toda kuvaona vakapfekawo. Honai guys, dress dzva rambuya, batai dress dzva rambuya. Batengegwa rimwe dzva iri. Zvatoda kutozoona makapfeka mbuya. Vanofanira kutopfeka. Iwe, iwe, dzva. manje izvozvo Ndidzose. Kutengerai vaone vada kuona. Iro. Guys, for the people. Guys, for the people. Yeah, ooh, eh. Nyararai gogo. Iye uwe. Nyarara. Hawana rimwe racho. Vada kutora uraiti. Toenda apo. Ah, chirega. Benazvo. Eh. Neheti nyowani mbuya. Mirai misirwe, Oh, gogo. heti. Iyi Eh, batsirei. isirwa imupe papi. Ndakangwarisa guys. Oyi heti nyowani. Zvese from the shop mbuya. Hakuna kutora zvaizvo vakatarisa kuti Nani hakuna vanhu. havasi kutepu mina njengami Ah, oh. kutepu mwanangu Trick bottom netikera jacket oh. toonekwa zvose Titoda kutoti muoneke. Titoda kutoti muoneke zvese. Nezvingwa izvi. Oh, zvingwa oh. Zvekudya. Zvekudya. ndaune ntozinengi manje dzingamawani Uzachitha manje ibhokisi lakho. Ayo, tanga maisa izvozvo mumba gogo. Izvi zvamakabata izvi. Maita basa. Tazviona zvinhu zvagogo. Siyabonga la kusasa bantu inkosi busise. Hayi siyabonga shu. Madhirezi, majaketi. Chatinenge chingokurudzira nechekuti vanhu vasazovatorerawo zvinhu izvi. Hamozviona kunzwa muzukuru. Nekuti tikazodzokawo takunzwawo kuti vatoregwa zvonakidzi. Then baba vako vachaita meeting nebaba vako. Zviri sisi guys for the people. Munochiita kuti guys for the people. Saka guys varume shuwa. Nhasi tati tega tidi timanye ndamuka kuma 4 am. Ndinoona takarova combat idzi. Tamuka kuma 4 kubva kuZhombe kuti tiuye kuno kuGokwe. Muona manje nhasi kuti ndauya nechi nemota iyi iri different because tasaid yedu yakashata. Tikati tinogona kubayiwa chi mavhiri plus last time ndakaita problem yekuti mota yangu yaifamba ichirohwa rohwa zvisingaiti bva tanegoshira namufundisi kuti tiuye nethis car. Saka muzuva ranhasi da kutenda Mwari kuti vanhu pavakaona mbuya vedu vakati ah mbuya hazvingaiti kuti vadii vange vachivata pakadai, but zvimwe tichazotaurira ikoko kumberi. Hatisimudzei zvinhu zvedu tiite zvedu. Tauya nezvinhu nezvambuya zvimwe zvekuti vange vachidya. Unozodei unozodei zvimwe zviri kuno izvi zvekupfeka, zvokudya, machikendini, mastonito. Ona mbuya nhasi mbuya nhasi ari muchirungu. Uzviona manje. Ah vanofara nhasi. Zvakabatsirwa zvinhu. Aiwa, dondori. Iri mhitsa zvewe. Eh, Torema. aiwa, zvikurema zvacho zvinotakura. Todai. Toenda apa tikuenda naambuya mumunda weEdheni, mumunda wei vanhu vekutanga vaigara, vanhu vekutanga vaigarepi, vanhu vekutanga vaigara, vanhu vekutanga vaigara, vanhu vekutanga vaigara, vanhu vekutanga vakatangirepi, vanhu vekutanga vaigara, vanhu vekutanga vaigara, vanhu vekutanga vaigara. Iyeuweo nyarara mwana, auweo nyarara mwana, unotemereiko nyarara igogo. Wamudzire. Euweo nyarara igogo, euweo nyarara kuchema, nyarara kuchema. Euweo nyarara igogo, euweo nyarara igogo, euweo nyarara igogo. Ivanotemereiko nyarara igogo, ivanotemera dani nyarara igogo, ivanotemera chika nyarara igogo, ivanotemera makumbe nyarara igogo. Iyeuwe nyarara igogo, iyeuwe nyarara igogo. Gabi! Ebuhle! Ebuhle, ebuhle! Ebuhlelele! Yebo! Awuyamukeli wani gogo. Mokamchireko! Uyana zvapa. Usubhekile. Hhayi, mzukulu wami, Buya na sukuma ubuye. ungaphi? Phandle la uzobona into zakho. Ah, Gogo, muchiri kundiziva here? Sukuma ubuye ubone iphasili zakho gogo. Zviri sei? Ukuzala la kubona ukuthi kuyaphazamisa. Yena uphazisa vile. Ungaphi wena? Oh. Uma khonapha kuzokutshengisa. Kuri seiko gogo? Sendu- Zviri sei? Zviri seiko? Ndiri right. Variko kuri sei? Oh, hausi kutinzwa kani? Uyawa lapha. Makadiko? Na, chimbo. Sikhona sabuzana bantu. Ah, ngiyaphila, Ndibona kunjani? Uri bho. Phela mboni. ya. Uri bho. Ubone. Ah, Womukuya pano. Kuri sei? Yes, uri sei? Uri sei? Uzobona ugogo ke. Khanya ukuthi ugogo njani. Njani gogo? Sikhona sabuzana. Uyambona gogo? Ubani? Ubhebhiza. Ubani? Umamntombi. Eh. Ah, uthi so. Ngiyamazi wami mina. Ha? Semkhulu so. Salomntwana nangu lo mntwana emuva. Yebo. Oh, asi wakapedzisira kuya kare? Akhala. 4 years. 4 years? Unguripi? Wabo mwana wamlondo anogara kuma. Kunguripiwe. Ebulawayo. Ah, toda kurova neshamhu muchisiya mbuya vakadai. Ah. Kusei? Uyasihambisa umntwana Hi? esebenza. Kudaiwe muri kuita sei iwe muchisiya mbuya vakadai? Kanjani, zviri sei? Hanzi? Ah, lolo, kuhamba. Oh, wakawanikwa. Uyu ndiye murume wako. Hayi kudala. Oh, uri sei? Ko iwe wakapedzisira wazona mbuya rini? Wabuya kutanga. Hanzi kuti kubvepi? Anasipo wangaenda. Mama kaendepi? Basa. Mumwe muri kubasa mese? Vakandipasita. Iwe uri sei? Ibo. Kunonzwa, unounzwa sei uchiona mbuya vakadai asi? Ah, ndichaona ina handizva kunechezvikoro. Ndakavarera ndiona wani. Muchimuziva? Ndichaona. Uchamuziva? Ah, ndinomuziva chero Waka- ndikambata nemaoko wakabatira. izvozvo ndondarapira zvangu. Mwana wangu. Ndikakumbata nemaoko izvozvo ndabata. Chero mari Chitotibatsira wakona. zvakwewe kuti tiyekere tipe mbuya tichavazoona Ningazi. vari kumashopo baninji vari kumashopo chava vachavazoonekwa negurupu rimwe richavazoona isitaita department redu mbuya chiwe ndiwe kamuzukuru wacho chipresenta kuna mbuya vako Kuti iwe uri mwana. indotaurisa ini mbuya ndiri mwana unotaurisa mbuya oivapei nechindevere Gogo. Chicken in Nasi chicken in gogo. nhasi chicken in Phumputha phakathi uzwe kulezimnandi. Test uzwe. Test uzwe ukuthi kumnandi njani. Eh, Kasaboni uzwe. gogo. Saka utoziziva. Uyapheka yedwa engaboni. Ngiyapheka. Kaboni ugogo. Umguli wami wathatha Oi. Ogogo nansi izinamnam. gogo. Hauchaoni zvakanaka. Chimbotorai zvimwe ngatibvise uroyi mendikubvise hamuchadi kuti nditorezve futi amaitendaya nazvo mbuya makundinyimazve futi chitipai ndiravire Ah, komundinyimire izvi ndichakupa zvose ndatoita somwana. Ndabata somunhu mukuru. Upakurira zvevana vako. uchipakureini vanhu Ndinozvida here vana? chitangai muzukuru unotoronzani Ah, handiti zvokuti Unonzani zve? Chipo chipei Christine muzukuru zvo Christine. Ah, unoza. chimupai ndakataura Ah, Inini don't worry now. Nyanya gogo, gogo, Bora iwe, isu toda Zvaunoda kumanya nacho. Christian mozosara nambuya venyu zvamuchaita tizivi asi izvizvi zvinhu chigara handizoti o zvimwe izvi unozwa nokuvhura. muda kuvhurei madhiringi zve chisiyai pasi zvimwe zvichadonha amatira Eh, unodhura nekuvhura. Ah, Usadaro ini. Ah, ndozvenga usabvisa pavanhu. Ah, gogo wangu. Usabvisa pavanhu. Mbuya vasitobuda zvese izvozvo. Rega ubudise pavanhu. Saka iwe kune anonzi mashemarians ndo vakatengera zvinhu zvese izvi. Ah, Saka indatobva kune imwe basa randiri Nasi unofuka gogo. Saka asi chitestai kubata kudai muhwo kuti zvakaita sei. Imboisai izvozvo mumba. Hayi, hamusavhura zvinhu zvavanhu. Inondoita sei? Ah, tisaita mutombo. Then kune iri juzi dzva Ah, jaketi dzva asi ndovhurira ndiri kure ehe oh. Chipfekai muonezve imbopfekai munzwe o iwe iwe iri iri dzva muri bata munzwa sei? Izvozvo zviri right. Zviri right. Mazukuru kuita izvozvo. Ndiri kuita zvipi zvipi? Mukuchita kuti vanhu vanoona here gogo vari muchipfuwa? Zvoona. Eh? But handidi kuti kuitwa zvaizvozvozvo. Kuti zviitwe zvakanaka pasecret. Ya, wakaita. Hapana ari kuona izvozvo. Unongovhundusa zvose vanhu vechi. Kati kunovani Unachiona kona pagogo. Vanhu vakatenga vada kuona manje. Vana vaida kuzotora mavhidhiyo. Zvino because Vachizvienda, iwe toda kuvaona vakapfekawo. Honai guys, dress dzva rambuya, batai dress dzva rambuya. Vatengegwa rimwe dzva iri. Zvatoda kutozoona makapfeka mbuya. Anofanira kutopfeka. Iwe, iwe, Ah, dzva. manje izvozvo. Ndidzose. Kutengerai vaone vada kuona. Iro. Guys, for the people. Guys, for the people. Yeah, ooh, eh. Nyararai gogo. Yeah, ooh, eh. Nyararai. Hawana rimwe racho. Vada kutora hora iti. Toenda apo. Zvose hayi iwe. Ah, chirega. Benazvo. Wataura zita riya. Eh. Neheti nyowani mbuya. Mirai misirwe Oh, gogo. heti. Iyi Eh, batai. isirwa imupepa bhegi. Hayi ndina ndandiyasuka fakani. Ndakangwarisa guys. Oyi heti nyowani. Zvese from the shop mbuya. Dzosera hakuna kutora zvaizvo vakatarisa kuti tiri kuti. Nani hakuna vanhu. Havasi kutepu mina njengami ngami. Ah, oh. Tiri kutepu mwanangu. Track bottom netikera jacket oh. Toonekwa zvose. Titoda kutoti muone. Titoda kutoti muone zveswe. Zvisvipa. Nezvingwa izvi. Atintoza vanhu. Oh. Zvingwa oh. Zvekudya. Zvekudya. Ndaune ntozinengi manje dzingamawani. Uzachitha manje ibhokisi lakho. Ayo, tanga maisa izvozvo mumba gogo. Izvi zvamakabata. Tipomirai timumisirwe pambi. Mai, voda. Eh, pane zvimwe zvakawanda zvenyu zviripo. Chipomirai mosengekwa. Pane vanhu vari apa nokusengerai. Mbuya vari kuita izvozvo. Chipindai Vanhu vacho mumba macho. vanenge vakazvitenga vacho vanozozviona sei? Hausi kurasika here? Uyakuwa gogo. Bvunzai batsira pashamwari kuti gumbezi rinoda kuonekwa here? Takaisa zvinhu Au, ovhara dhora, ndikuoneka. Au, Arikuvawa, arikuvawa. Zvakatengwa nevanhu. Batai uko. Takakura. Hayi, hombe. Gumbezi ragaiwa. Oi, vapei. Oi. Thatha nangu. Genisa konke, genisa Thatha nangu. Eh, eh, isai mumba. Usikhipha futhi akuda. Usifake ephepheni. Ungaphindi. Ziyabuya gogo. Izvo, chibatai izvo. Awona yokuduba kwamaphepha kakukhipha izinto. Oh, nanko kuno. Ii, zvinoputsika manje. Oi. Ah. Negumbezi havasi kuda nezvinhu zvavo. Regai vaise. Asi mazviona vanhu kuti tasvitsa because kuti mangwana kozonzi haana kusvitsa zvinhu. Ah, masvitsa. Nerimwe zigumbeze iri ziguru aya anodziya aya. Oi mbuya jira renyu iri. Vape mazuva vatanga vaisa. Isai izvozvo mumba. Apa hembe Manje yacho hembe toda kuti toda muone, kuona toda kuti mupfeke zvamakapfeka. imwe hembe. Hembe ndichapfeka. Ayo, toda kuti mubvise idzodzo. Chitaurai navo imi Toda kuti vapfeke. mubvise idzodzo. Taura naye ningirino wabvise. Wapfeke, wapfeke mama uyu. Hayi, bafuna ukubona khathesi. Babona ngiyageza mani bakwazi ngabe ngabama abantwana. Ngiyageza, ndichageza bana anti achida kugeza naso. Ndichageza nditore imvura vasikana. Hamuna mvura. Ya. Thatha amanzi tezi. Ya, thatha thulela lapha thatha amanzi. Usani Hanzi Pane hapana. jira. Oh, rimwe jira iri. Rimwe jira rekufuga iri. Thulula amanzi lawa. Iyo. Iro gogo, iro, iro. Mvura mugeze, munopfeka. Asidabulanga. Fake endlini, asidabulanga. Manje rine pakunyatsogara here gumbeze iroro varume? Kuisa muvhu hapana pekurigaisa. Hamuna ningirino. Handimaona manje kuti muzukuru wacho uyu vanhu zvataireva kuti nyaya dzemafamily handidi kupinda deep ava vatatosvikira navo navo isusu kana kuti baba vake vaya vaya ndo vari kumashops vairehwawo nevanhu kuti vana baba vari kupi Vasara kupiko. jira zvese mapuwa mbuya. Eh. Saka uyu vabva vauya zvakanaka handimozviona tikaudza kuti pachaitwa chii vachataura navava ava vanditya saka iwowo zvinhu tasvitsa chitendawo vanhu vatenga zvinhu izvi nandisii ndine mari. Maita basa. Tazviona zvinhu zvagogo. Siyabonga la kusasa bantu Siyabonga. Inkosi busise. Hayi siyabonga shu. Madhirezi, majaketi, chatinee chingokurudzira chekuti vanhu vasazovatorerawo zvinhu izvi. Hamozviona kunzwa muzukuru, nekuti tikazodzokawo takunzwawo kuti vatoregwa zonakidzi. Then baba vako vachaita meeting nebaba ava, handiti? Ndo vachaita meeting navo nevamwewo vachaita meeting navo nemasabhuku, Bafuna kungena izinto handiti? ezikhanyayo. Because zvine zvakuna masabhuku nemakansela mukati, ozongovaudzawo kudera ndika Ngizaba right. Ndizvozvo ka, Christine. Totenda. Ehe. Saka nhasi uchasorera mbuya. Siyabonga gogo. Yeah. Ngizaba right. Takaya patikaenda saisi takuti tiinde uzocherera mbuya vako mvura. Handifungi kuti mune mvura umu, hanozviona, hamuna kana mvura irimo. Ngingambambi ngamandla. Uvaudze vadle chicken ini inozoora, handiwazviwa. Haichengetiye baba zvokuita nge. Right. Imimi nhamba dzababa. Saka uri kuno kusvika rini iwe? Wotoenda ko baba wako zvapa mashops? Pamashops ndi papi? Panongo. Wadawendepi izvozvo? Vano Seri hanzi kusenda. Alright. Ah, no, don't worry, vachataura nababa. Isi takuinda. Ini pangu ndapedza. Asi tati patichazodzoka tizowanawo handiwandiona tabva pano hatina zvatavaita, tangowasira zvinhu zvavo zvose zvitsva, hakuna chisharo apa, anozviona. Tozodzoka next time kwagwa totarisa, totarisa katoita follow up, machira hapana, toti akaendepi, anozviona. Anofanira kugara nagogo, ogara nezvinhu zvake. Gogo, hamuna munhu anokutorerai. Gogo ngaagare nezvinhu zvake. Kwete kuti izvozvi, because mune zvimafuta, mune chii, mune shuga. Mbuya, mune shuga, maramba kubata bata zvinhu. Shuga iripo. Ah, takuvigirai. Okay. Nemafuta, neraisi, nemachagi, nemakaroni andika, nesouti, nefulawa zvirimo, maramba kuvhura saga, nechingwa, nenyama yawo mazuva pa Nyama irimo. Nenyama yembudzi yamaida yaya matengegwa. Yebo. Zvanaka vana. Zvino maramba zvemangoisa umu. Hatidi. Saka zvinhu izvi Uvhurira ini here mai mwanangu? Auvhuriri ini. Ndiri Nandioni. padhuze. Indozobatira ndega namaoko, ndione kuti zvanaka. Vacho ukavhurira vanhu zvoitei vanangu we? Eh. Ah, kuza Mafara here nhasi? Kuzadzidza, ndafara chaizvo. Mafara. Maita zvisina Mafuta zvakanaka. ekuzora tauya Amboni nawo. mini kuti utavile mina. Amboni kuti Mafara. utavile mina. Ndapindura namba yanga isinga. Mumunda weideni, mumunda weideni, mumunda weideni, mumunda weideni, mumunda weideni, mumunda weideni. Vanhu vekutanga vaigara, vanhu vekutanga vaigara, vanhu vekutanga vaigara. Mumunda weideni. Icho, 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 icho. Handi. Mumunda uye tibatsire mbuya mhani. Aiwa, ndini panapa. Hande mumunda weideni, mumunda weideni. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga. Mbuya mafara. Uya muchengete zvinhu. Muzukuru, sitakuinda haona hatina zvataita pano. Takuinda. Zvaita rombo rakanaka. Muuye muchiona ana mbuya, musangorovera mudundu, handika? Ehe, mbuya, bye bye. Muzukuru akangwarisa akuenda. Choinda ichi, choinda ichi, chauya chisa maflo, chauya chisa mambofana, mambotamba. He, uye padhuze mbuya, mambotamba. Kutamba uku. Hika ko imi mofarira chimbo chekuti kudii? Zimbo. Akuhlabele lawo yakho. Vanoenda kuchechi here? Sigide phela, sibonise. Ndolukhashana le. Ndolukhashana, ndolukhashana le. Yebo. Mafara. Hambuya mafara. Isitakuinda isu mbuya. Eh. Mudle mawekera asati ashisha. Iwe uti vadle iwe chicken. Eh, uti vadle. Inozoshisha ukahwa mudumbu. Toinda ndika chinda pana mbuya wako. Makusara na Christine uyu. Yeah. Ehe. Bye bye. Hayi siyabonga elikwenzela ugogo la kusasa liyale linjalo. Hayi siyabonga kakhulu izinto hayi sizibonile zifikile. Isifikile. Siyabonga kakhulu. Hakuna zvinhu zvambuya zvichatogwa pano. Ah, siyabonga. Nekuti vamwe vanozoti nekuti havaoni vanhu vouya vachitorera mbuya Hayi zvinhu. sizazama Hamozviona ukumkhangela zvatiri ugogo, kutaura. abantu bangathathi. Hayi siyabonga bantu bakaNkulunkulu liyale linjalo.